Ala murise zvenyu. Pane zvandaimbotara mazvenyaya dzekudzokera kumusha. Kudzokera kumusha. Mukada kuteedzera mukada information iri kubuda moyatsoona kuti muno South Africa hatichadiwi kana padiki diki. Vatotsvaga nzira dzese dziri official dzotinge tichibuda muno tinge tichienda. Like I said, I believe kuna vamwana vane nharo vanotoda kutanga taona zvinofamba sei. And you can ask those who are muno South Africa back in 2008. Pane zvakaitika. Some of the people end up vakutonogara kune imwe nzvimbo. Kwakune safety, kune protection ya police and stuff like that. Because vanga vasingadiwe because the people vanga vari munongo vakumacha. And vailuta mashops. And they did all they can do. Kuti vange vachibvisa maforena munzvimbo. Boto pakazoita vamwe vanhuwo vanogara munomo zvavo muno vakazongomira vachichinovada vakazomacha vakabata macandles vachiti vasa abuse vanhu and all other stuff. Yacho kazonyararo. But ne situation iko zvino yazopindwa negovernment kuti maZimbabweans they should go back. Ndo pachapiwa vanhu vacho simba kuti vange vachiita zvavanoda. For they're going to have the green light kuti vange vachiita zvichisimba. Because nzvimbo ino nyika ine yatakagara nzvimbo yehondo. I believe you all know that this history yana Shaka the Zulu. Nzvimbo yehondo chete. Vanhu vanotora zvinhu nechisimba. Chese vanoda vanotora nechisimba, vanoita nechisimba. Vemutemo vanozopindirawo asi pane patombokuwara vanhu. Pane patomboitika chimwe chinhu chihombe. Patombopisiwa, patomboita something. Ndipo vanozopindira po zvinhu zvinoitika and zvanga zvichiitika for quite a long time muno. Pane a statement yakanyorwa pandangosangana naye. The ANC says there are too many Zimbabweans in South Africa and they should leave. Kana ukaona this information ichipaswa on the internet, that means it is accessible to each and every member wemuno like a South African. Kana vachiona zvese zvinovapa simba kuti vaite zvavanoda nevanhu vepanze. Pane imwe yakanyorwa kuTwitter futi yomwe akati kubva musi the 1st of January 2023 hapana kana muZimbabwe anoenda kumberi pangu paline chero papi kana muri mubank kana kuri kutenga hapana muZimbabwe anofanira ari kumberi kwangu. Meaning that vanoti priority inofanira kutanga iri kwavari. Meaning that these people they can even march and go kunzvimbo dzinosenza maZimbabweans vakanomabvisa nezhowe. It's something that we need to understand. I know that we don't believe that nyika yedu hainaki. Tino believe zvese noti kuitika zvakadai so zvigodai so sakunaka kwainyika yakuchatora nguva. Yes, kunotora nguva nenyaya yekuti isusu hatizivayo. Hatisi kukwanisa kunovaka nyika yedu. Tinoda kuramba tiri munzvimbo dzevamwe vanhu tichidevelopa nzvimbo dzevamwe vanhu. Imagine mabasa matinosenza munotora mataxis and mataxis aya anodevelopa maroads emuno, anodevelopa infrastructure emuno and all the other stuff. And I know Zimbabwe hakuna employment for now but iri creator zvinhu zviri kuitika. Because right now have you heard about the tallest building in Africa yadavakwa kuZimbabwe? Zviriko zvinoitika. So isusu tikakwanisa kunge tichidzokera tikanomira tese tikavaka nyika yedu inoenda to another step. So guys zvinhu hazvina kumira mushe. Zvinoita sokutoti zvakapfava at this moment since nguva yasati yakwana. Deadline painongoti ga kudai so zvinogona kunetsa vanhu to the extent inenge yanguva batai apo kuti tinge tidzokera kumusha. So zvinoda kuitwa nenguva. Zvinoitwa nenguva hama. Ngatiite nenguva.
cause zvakakosha, upenyu hwakakosha, munozviziva izvozvo. Nyatsoita maresearches enyu munyatsonotaura, mochengeta mari dzenyu, kwete kutsvanda mari muchiti kuda probably vachanzwisisa next year. So this is a game of like, assumption, kungofungira kuti maybe achadzora tsvimbo, but ngavadzore tsvimbo iwe uchizova kuti zvinhu zvako zviri safe, mari yako nayo, ndozvotonani, kwete kuti usitorina kana chunhu, ndo pane nyaya, ndo panonetsa ipapo. So hama dzangu, let's do what is right for the sake of our lives. Let's do what is right. Let's go and develop our country. That is the only place yet no feel safe kana tiri. At this moment it is down. Tida isusu maZimbabweans tinoivaka nyika yedu. Inoda tinge tiriko tichidevelopa, tichibatsirana negovernment inenge iripo. The government inge yangopinda. We need people vanenge vachikwanisa kudevelopa nyika, not vanhu vanozvibenefita. I know that at this moment zvinhu hazvisi kunzwisika zviri kufamba sei, and chizere chedu ndechekuti dai paita an issue yokuti pamatongero enyika pange pachiita ma5 years term, indanga ari official zvichiitika kuti pa5 years term povhoterwa munhu opinda pachinzvimbo, and pamavotes nganga achidetectwa nevanhu, because people vote somebody into power, not kuti party yozotora chinhano chekuzvisa pachinzvimbo yozvipa mavhotsi anenge asipo. Ndo zvinotaurwa nevanhu kuti ndo zviri kuitika at this moment. maZimbabweans ada vakanyika, so ngazvinge zvichiitika zvakanaka, mavhotsi ngadeterminwe nevanhu, vanhu vavhotere zvavanoda, vavhotere munhu wavanoda, then kana vavhotera awina opiwa 5 year term yake, and Zimbabwe inokurumidza kuvakika zvikafamba zvakadaro.